Yawe. Akomana we. Huni dzacho maini dzakushupa. Dzoshupa kana. Kana zvisanzo zviri pano hapo. Murora uye honi yaguka. Yaita. Pane munhu wakateme masanzo apo. Yawe. Ari pa masanzo sosa ndiwo kutomubira. Ari pa masanzo. Pane masanzo ari padzasa apo anonga. Baba wana. Huni dzacho dzakushupa. Hata yangu iri papa. Pamberi penyu mama pa murodhi shaimo. Ore. Mubangu shaimo. Ndatombofunga odoma ba masanzuwo. Yes. Chidzere zveichi. Akomana chidzere chichi. Mwafunga ibai nini? Akomana uyu. Murora uya pano. Iwe. Kudotorere murora nyetu. Akoma. Zako murora. Mai. Uri kuone chidzere chocho. Kuti ndizima yako izvozvi. Chidzere chirapa chichi. Eho. Ate zvarako. Aiti kana akanga auya zviya pambapa. Ukaona akwene pasi petsoka katatu. Ini ndikakosorawo katatu kuti uyu. kutoipa chidzere ipopa. Mama. Wakutouriwe Nyaya mu. Ataurika ere mama. Ano taishanja. Hadzisi kubatika. Ipo papo aiti kana akanga auya. Akakwene pasi petsoka kudaro. Ukaona ndadai. Kwachateya kurwizi. Guru zvinotoiswa zvikora mama. Taishanja. Ataurika ere mai zviro zvanga zvayo ndaenda. Dai anga mazuva zviro zvemazuva dai tichiwe. Mai guru. Dai takapera tese kare. Pangu yaite zvokuti kundouya. Vaiti ukandona andoya nendande muhuro. Akauya nendande muhuro toziva kuti seri kwechuru. Tinoona waishanja akona. Yainge piro yainge piro yedu. Iwe zvakamazo. Nana acho mahafu. Ana mai. Inini nyaya yekuti nyadzangu mbuya angu anga ari ng'anga. Ndo akandigadzira ndikatopembererwa humandara ipo papa. Uyu wakapemberwa. Idika yakauya bhuru. Pemberwa wapa pasina nechiro chacho chipoba. Hapana. Mai guru. Makangano makazobatwa pastoro paya. Handi pastoro bamuchigayo. Iwe. Ana mama zinetse. Iwe kaniterera kaduzie. Kwakwembeya. Munoona ngatigadzire tirongedze. Munoone anozi Grace. Ukadoma. Uyu Muzota tichawira neke. Akaende kwa akadhumana pamugaisi. Ndakatera baba akwate zvarakwa. Ndakamubvuta kuna Grace. Ndizvo zvachezvo. Ndakagara masikati machena kudai anhu akatarisa kudai. kudai. Ndikawezura. Ana mama ngatiite tiende. Uri ucheruke iko zviro zvaende ngezvekare. Wakazviri mandara ere murora. Wakaya akakwana uyu wanga akakwana uyu. Zviro zvacho. Kana we. Apamanda. Masoro iyi. Honde. Maswere. Asaka maswere. Taswere. Akomana. Taswere. Musazosvike no garden kwangu ba ndiri kuona muri ndoteza pese. Kana. Ndakarambwa na sabhuku. Honde darika muende kwamuri kuenda garden rego. Mai guru. Asaka. Akasvika ndiri kugeza. Anozikanwa. Zvikazi pano ruwe. Inyaya yekuti ndakura. Singe tiende. Inyaya muzwa munazore batwa ndiwana saka. Anasaka moda kuzwe nyaya dzawo. Akandiurira wani. Andizomutaura ero kuti akandurire kumba. Ku garden. Kumba. Yes. Kuti kwazi ndiri tsvaka huku dzangu. Huku ngati huku inorasike. Makapona huku inorasika imu. Pane masanzu ari apo tuobe masanzu. Hamba tishode tumutolo. Wona. Musharu iriripo iyi. Musharu unofanira kuita murora chishingayo zvako. Huni dzakawanda dzirapo. Dzakwana. Musharu unofanira kuita. Huni.